ndeyipisha mari zvinhu zvakandipresa ndipewo kana $10 chaivo kwanga kuna kana upo zvinhu zvakatondipresa shamwari ava kana tsvaga shamwari ungashaya kana 10 tichagirawo kani shamwari iwe ungataura zvarubheni rakandisiya handizvo zvakandisiya asi kana kubhadhara rendi ndibatsiriwo kani shamwari izvi zvikumbandasekana kusina kana chii zvacho alright it's okay asi kana ndangoti pamwe munogona kundibatsirawo iribo handiri kuziva kuti mamegas next akuita 50 cents uri kuziva kuti maorange acho 150 andisika saka ndirega kungonochera mvura saka panapa iwe kunouya kunoshama ndotenga kai yes kasi wakatsanganzoma usida kutengesa sana ndida kutenga but handina mari yakachinjika ndine $10 yakabatana ndikuda maapple maorange mune madomasi here ndikuda nemadomasi saka tanga wanotsvaga change $10 manya unotsvaga tichange $10 yacho ndanichikupa wadzoka kuona mufanei havana chenji saka munotengesa sei nai pasina chenji munotengesa sei nai alright ndakuenda ndosodzoka maane chenji handiti ndosodzoka time mwana nemichiko ndakuona mutazvini pamusika pamabhadha pamusika pemwana ivi izvani muri mupurisa ndakuona ndanekamira pamusika zvezvanarichiita matanga mabvunza mwana kuti ndichenje $10 here zvisenda zvinji mwana pana kutsvaga chenji imba masamutora zvinhu zvake vachibhadhara here neimi saka imi unotobvunza munhu wese akabata zvinhu wachibhadhara kana kuti hauna iye anopengera anotisandichenda musandibate unge Mbavha aiwa manje musandidzvinye mani mutasaropa rangu famba mani imi chiko imi yakane handisi sisapa zvinhu zvainazvo zvachibhadhara here havana uyanorwara mwana iwe ndokutorwara ndotorwara uri kuzvinzwa ndisiyai kana uchipfeka mabhurezi ako yakupfeka hembe dzako uyazobira mwana unyari wakaita ndisiyai kana ndikuudzei ndichihera manje handiti zvakapusa izvomanje wairasi ita akomorisemusha kuti akozoita basa rekuzvinzwa itira kutedzera zvosazvinzwa aunyari munhu akasvikasvika kudai papa wenda wakajatka seri michiko Mbavha